Zvino kana uri mukuru wenyika ukawa kuti vanhu vakaungana vakawanda ndopo kuinda ipapo ndandisingazivi kuti my national chairman mai muchinguri Anglican ndatovona vapfeka izvi ndikati aizvi kweyani iwe uri mukristu haikona Shoko rinotiro panenge paungana vaviri vatatu kana vazhinji Jehovha anenge ari pakati pavo regai ndindevo pavakaungana Jehovha anenge ari pakati pavo vakaungana kudero Jehovha ari pakati penyu chamunokumbira ndinokupai zvoinda kukumbira kuita musi wa 4 August 23 Zvino ndopiwaka ndozvinoreva shoko. Imi muri vatendi munodavira mashoko aJehovha. Manzwa shoko rechiti tinopiwa. Kuti mazuva ako awedzegwe. Ndotaura shoko raMwari. Mazuva ako awe. Ndiani asingari kuwedzegwa mazuva? Muzari voko. Kana umwe. Neniwo ndoda angu. Nyangwe makore angu awanda. Ndichiri kuda kuwedzegwa. Kwai murivhu. As never ever much at Nesu could never bishop if na president if Mukataka Pua Masangoti now Noka Zeru Zirimo Machina Kawanaka just hangers the pages Zara. You got the professor movie Unokonere Kukanga Maju Kans Majuruchi. Zvinoiko zvino ini ndiri kuti sapresident wenyu rairai vana imwe vana regbai kana ukasateerera murayiro wadangwa svasvangiwa kuti tasa pasina mutoriro